vadikani, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pane rimwe vhiki, pane rimwe zuva tichikurukura nhau dzakasiyana siyana. Dzimwe nguva tinouya netsumo, dzimwe nguva tinouya nemusoro yenyaya yamunenge makumbira, dzimwe nguva tinotarira zvinenge zvichiitika mukati menyika yedu kuti ndezvipi zvacho zvatinogona kuti tipote tichitarisa. Nhasi musoro wedu wenyaya ndewekuti kunyange zvikaoma sei, Amai Havaroodzwe. Handifungi kuti pane munhu asingaziva Amai, handiti nai? Ndiwo musoro wedu wenyaya. Isati tapinda muchirongwa chedu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune makotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai iwaya ekuti tigone kupota tichikurukura. Vadikani, vateereri nevatariri, nedande mutande zvinoendeka. Nyaya yekuti Amai Havaroodzwe tiri kurakidza kukosha kwemunhukadzi, tiri kurakidza kukosha kwemubereki. Kunyange baba futi havangaroore hama, asi nhasi takatarisana netsumo yaMai. Amai kunyange zvikaoma, tinoziva kuti dzimwe nguva kana zvikaoma, mashaya chekutengesa, mashaya chekudi, pamwe mune mauti ndozvaiita vakuru vedu kare. Dai uyu aroorwa uyu tawana chekudya, dai uyu aroorwa uyu tawana, asi izvozvo mazuva ano hazvichaitwa, handiti? Saka asi hapana nguva yamungafunge kuti upenyu hwaoma, Amai dai varoorwa nomumwe murume tawana mari, kana kuti tingadai tavaroodza. Izvozvo inongori dzidziso mukati meupenyu yekuti kune zvimwe zvinhu zvingatiomere, kune zvimwe zvinhu zvingatinetse mukati meupenyu zvatisingagoni kusandura. Kana tichitozvisandura, tinozvisandura tiri mazviri. Regai ndibvopa semuenzaniso wokuzvarwa. Ini newe hapana akaita sarudzo kuti ava ndo mai vandinoda kuti vandizvare, ava ndivo baba vandinoda kuti vandizvare. Saka izvozvo kunyange tikaita sei, kunyange tikashandisa mamwe maitiro, tinoziva kuti kumashoko echirungu tine akawanda, kune adoption, kune foster parents, kune chichi, tinogona kana kuchengetwa nehama dzedu tichiti ava ndo mai vandakasara navo avachi, asi hazvigoneke kuti tiite sarudzo yekuti ndinoda kuberekwa nani. Ndo chekutanga. Chechipiri, mukati meukama hwedu hweropa, tina hanzvadzi dzedu, tina natete vedu, tina nababa vedu, vana mai nini, ukama hwese hweropa hwatiinawo. Hakuna chaunokwanisa kusandura. Munogona kurwa, munogona kusanzwanana, munogona kusafambidzana, munogona kusataurirana, asi zvinotaurika chaizvo ndezvekuti ihanzvadzi yenyu hazvisanduki, ndibaba venyu hazvisanduki, ndimai venyu hazvisanduki. Ndinoona kuti dzimwe nguva vamwe vechidiki kana vamwe vechikuru vanoti vakatarisa muri pedyo navo vavakidzani navo, unonzwa kamwoyo kachidokwaira kuti ava vakagara zvakanaka, ndo vangadai vari vabereki vangu, ndingadai ndichiita zvakanaka chaizvo, ava vangadai variwo mbuya vangu ava. Hazvisanduke. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti kusandura kwatinoita kushandira kuti zvinhu zvinake. Vabereki vako haugone kuvasandura nekuti vanodhakwa, nekuti vanoshayiwa, nekuti vanopfacha, nekuti vanohasha, nekuti vanoita sei. Haugoni kuzvisandura izvozvo, handigoni kuzvisandura. Chandinogona kusandura mararamiro edu kuti tigowadzana. Zvinoita sezvakaoma-oma chaizvo, asi ndizvozvo chete zvatinogona kuita. Tinoziva kuti kune vamwe vanoenda kumadzikereke, kune vamwe vanoenda kumapato ekuti imi ndimi maamai vangu, imi ndimi mababa vangu, ava ndo vatete vangu. Iromoromo chete, hazvisi zveropa, hazvina udzami, hazvina kudzika. Pane chinosvika chinoda weropa, pane chinoda amai vako. Kana vanzi mai, ndimai vako chete. Saka iwewe neni tiri kuitei kuti zvinhu zvisingagone kusandurika mukati meupenyu medu zvinofamba sei? Zvinoita kunyange seurwere. Hamusati mambozviona munhu anonyatsotambura neurwere hunenge hwakamubata, pamwe anenge aine dzimari dzake, aine upenyu hwake hwakanaka, akadini, asi munonzwa zvichinzi hamufaniri kudya zvinotapira, hamufaniri kudya zvinovavira, hamufaniri kutenga zvakati, hamufaniri kuita, asi mari yako unayo. Urwere huri mauri uwowo, haugone kuusandura. Chaunogona kusandura kurapwa. Ndorapwa sei kuti urwere uhu hunake kana kuti hupere zvachose iri vavariro youpenyu?
Apa toda kupanana nzwisiso yekuti tinotambudzika chaizvo nezvinhu zvatisingagoni kusandura. Izvozvo kupedza nguva. Kana zviri zvinhu zvatisingagoni kusandura, tinenge tichipedza nguva. Kunze kwekupedza nguva, ngatingoitai zvinofambika, zvinoendeka tiri mazviri. Tataura kare kuti kunyange zvikarema sei, kunyange zvikaoma sei, amai havaroodzwe. Asi nhasi tiri pamusoro wenyaya unoda kuti tigamuchire, nekuti dzimwe nguva tikasagamuchira izvozvo upenyu hwedu hautifadze, mararamiro edu hatifadze, mashandiro edu hatifadze, zvatinoda kuvaka mukati moupenyu hazvitifadze. Kugamuchira kuti ndini, ndisu, ndivo, ndozvatinofanira kuti tigamuchire, kunyange zvikaoma sei. Kunyange zvikaoma sei, amai havaroodzwe. Hanzi kunyange kukasviba sei, kunoedza chete. Handiti pane rimwe zuva raunorara uchiti ndine chikwerete chemunhu anonetsa. Kwatiri kuenda uko handisi kukufarira. Unenge uri usiku hwaunenge uchifunga kwa, asi kunoedza chete. Ndozvatiri kutaura panapa kuti ndambei ndapa muenzaniso wezvirwere. Kuti unogona kunge uine mari dzako dzekuita zvaunoda, asi urwere hunokutadzisa kuita zvaunoda. Dzimwe nguva unogona kunge uchida kuita kusvasvamira paunofanira kusvasvamira. Dzimwe nguva urefu hwako haukusvikise ipapo. Dzimwe nguva zvauri hazvikusvikise ipapo. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti ngatigashiranei, ngatigashire zvatiri. Upenyu hungareruke sei kana kunatswa, kana taita zvatinogona. Mhuri yedu iri kungorwa. Ndozva muri ikoko. Ndo dzimwe nyaya dzatiri kuona pano. Hanzi vari kungorwa, vari kungodi toita sei, inini newe toita sei kuti mhuri yedu irege kuramba ichingorwa. Nekuti hatigone kusanduka, hatigone kuiramba, hatigone kufuratira mhuri yedu kuti handisisiriwe mhuri yenyu. Kubvira iye zvino ndatoenda, ndakuda cheka ukama. Kune mombe dzecheka ukama, asi chirango chete kaicho chekunzi cheka ukama. Ukama hweropa haugezwe, haudimbuke. Ndosaka muchinzwa kuti vanhu vanotaura nhoroondo yenyu kuti mumba mavo ava vanozvarwa vari 5, pane mumwe akatatarika, akaenda kare kare, asina kumbodzoka, anongoverengwa chete. Kana vakafa vanoramba vachingoverengwa chete kuti vakambenge vari 6 kani, pane vamwe vakashayika, nekuti hazvidambuke, hazvipere, hazvisanduke, hazvina mamwe maitiro. Tinoona kuti vamwe vanoda kusandura zvavari. Vanomboenda kana kune mazano neteknoloji iriko, munhu anonotaura kuti mhuno yangu iyi ndoda kuti imire zvakadai, asi ndinoda kuti zvakati zvakati. Unogona kuita izvozvo, asi iwewe unongoramba uri iwewe, haugone kusanduka. Unogona kuchinjwa mhuno yako ikamiswa, unogona kuwedzerwa matama ako, unogona kutapudzwa matama, unogona kuwedzerwa miromo yako, unogona kuitwa zvese, asi unoramba uri iwewe. Hapana paunezenge mukati umasanduka kuti ndakambenge ndiri zvakati zvakati. Unongoramba uri iwewe, azosanduka achiita zvakati. Iwewe wazoita zvakati. Saka dzidziso iri pano ndeyekuti patiri ipapo takapaiswa nechikonzero. Mungave mukati memhuri, mungave mukati mebasa, mungave mukati mekereke, mungave mukati menharaunda. Pauri ipapo uri kunatsa chii, uri kugonei, uri kubatsiridza zvii, nekuti kune zvisingasanduke. Mwana wamai vako anongogara ari mwana wamai vako. Baba vako anongogara. Mwana otopopota kuti fanike bhudha vandivada. Vakuita zvokungodhakwa chete. Saka ndisingadi kutaura navo. Ava vatete vane muromo ava, handidi kutaura navo. Ava mbuya ava vanonyima ava, handidi kuenda ikoko. Hazvibvise ukama. Woita sei kuti vasanyime? Muri kuvadzidzisawo here kuti kupa kuturika? Muri kuvadzidzisawo here kuti kana waitira mumwe munhu zvakanaka, denga rinokupa zvakanaka? Vakakupoteredza vatisingaone mumhepo umu vanowedzera. Vasande nevamwe vakadaro daro zvinoramba zvichingowedzereka. Mai havaroodzwe. Tingatambure zvedu tingaite sei? Tinongoramba tiinavo vari amai vedu. Tingagone kuisa zvakare imwe tsumo yekuti kunyange zvikaoma sei, kunyange zvikanaka sei, iwewe unoramba uri iwewe. Ini ndinoramba ndiri ini. Ivo avo tose
Ngatigadzirisane zvinhu zvedu zvatinoda kuti tigadzirise. Hatigone kutiza. Mukoma mutukudzi vari vapenyu, mweya wo ngauzorore uri parugare rwaMwari. Vakamboimba rwiyo rwokuti hatigone kutiza mumvuri yedu. Saka hatigone kana kuzvitiza. Hatigone kuzvitiza. Chatinogona kunatsa, chatinogona kubatsiridza, chatinogona kuzviriritira. Unogona kunge uri munhu anongoriritirwa nevamwe, unoremera vamwe. Nhasi vakuitira zvakati, mangwana vaenda newe kwakati, mangwana vaita zvakati. Ko iwewe wakuitei kuti iwewe ugone kumira? Watsvaga here chibasa-basa chekuti ndikaitawo izvi ndabetseredza? Iye zvino tikukurukura nevana vedu, vamwe vari kuDurban, vamwe vari kuPoland, vamwe vari kunana UK, vamwe vari kupi, vamwe vari mumusha medu muno muZimbabwe, vari kure kure, vari kutsvaga ugaro, vari kutsvaga kuti tingabatsiridzane sei, tingavake misha sei, zvinhu zvingasumuke sei, zvinhu zvingaite sei. Chimwe chidzidzo chiri mukati meupenyu hwatiri kutaura nhasi ndewekuti iwewe usazvimhure, hauna kushoreka. Hakuna kana munhu mumwe chete akashoreka. Ukabvuma kuti wakashoreka, warasika, warasa nyika, warasa upenyu. Hakuna munhu akashoreka, nekuti Nyadenga akasika munhu nemufananidzo wake. Saka iyewo wakakosha. Saka kana tati wakakosha, wazvikoshesa nekuitei. Nekuti pane zvimwe zvinhu zvakafumuka zvaunonyatsotoona kuti utonzwa nevamwe vanonzi aiwa izvi zvamakuita hazvisiri izvezvi, izvi zvakafumuka izvi. Wazvikoshesa, waitei, wasumudza zvipi, wabatsiridza apa, wanatsei, wagadzirisa izvi, waitei. Zvausingagone kuchinja kana kuti kusandura, ndashandisa izwi rokuti kuchinja kuti vechidiki vedu vatigamuchire vatinzwe. Zvausingagone kusandura, hatidi kutambudzika nazvo. Kudzamara tiri kuita kuti nyaya yacho iri kunetsa ifambike, iendeke, nekuti hatigone. Kana ukapfupika, zvakangonaka nekupfupika ikoko, kureba ikoko, kusimba ikoko, kuonda ikoko. Zvauri izvozvo zvakangokosha, nekuti pfungwa dzako, ubasa hwako hwemaoko, mazano aunogona kupa vamwe. Vamwe vanongogarira mumhuri kupa mazano. Havana mari, havana chavainacho, asi zano ravo so. Vakakuudza zano iroro, iwewe une mari, unogona kufamba uchiita zvinhu zvakanaka. Saka tiri kuti muupenyu hwatakaita, tiri kuita kunge relay, tinopanana chitanda. Mumwe akupa zano, akupa chitanda. Mumwe akupa mari, ndiwe une mari, akupa chitanda, chishandisa mari iyeyo. Mumwe akupa nzvimbo yokushandira, shandisa chitanda ichocho. Asi regai nditaure mashoko ekupedzisira atinofanira kuti tibate. Tati mai Havaroodzwe, zvauri, zvavari hazvisanduke, asi kunatsa mune zvatiri izvozvo. Pane zvakare atumidzira achibvunza, vanhu vakawanda vari kuramba vachingobvunza mutambo wedu uya wemusi wa30, mhemberero yekupemberera kuti Mai Chisamba vasvitsa 36 years vachiita basa reredhiyo netelevision. Uriko kuMana Lodge Safaris, kuno kuHarare kuGlenlawn. Matickets akutengeswa, ari kutengeswa pamaoffices edu panumber 7 Gloucester, kuEastleigh nekudzidzo House. Muna Enterprise ndokune matickets. Matickets edu ari kuuya nemapackages akasiyana-siyana. Saka isarudzo yenyu kuti munoda api, vanoda kuzoadvertiser, vanoda kuuya sedunga munhu, vanoda kudini, zvese izvozvo zviripo. Hatigone zvakare kupeta tisina kutenda vedande mutande vatipa masaisai atanga tigona kutandadzana ivava. Vadikani mazvionawo nemiwo kuti nedande mutande zvinoendeka. Mai Chisamba Show is powered by dande mutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.